Jesus. Hallelujah. We want to be rooted in His word. Hallelujah. Hapana chimwe chaunogona. Hallelujah. Nokuti mhepo ikangouya chete usiri rooted ka aunowa. Amen. Saka you need to be rooted. Takuti titorere nzvimbo dzedu tichitenda praise and worship. We thank you very much. May God continue to bless you. Hallelujah. Never kutiridzira tinokutendai. Masikati ano ini ndinetwa mai charamba. Kufunga makambondiona munondiziva naye. Toda kutenda Mwari vatitendera kuva pano nhasi nechikonzero. Ndiri kuziva kuti tauya tine mirangariro yakasiyana siyana. Vamwe vauya kuzoshanya, vamwe vauya kuzova mamemba, vamwe vauya kuzombona kuti zvichiko zviri kumboitika apa. Vakumboda kuudza kuti sei vaimbi ava. Mwari vachatibatsira naye. Iwewe ne-excitement yako kana uri ne-excitement, don't let that excitement mess up your Sunday. Watoya kusvondo. Kunyange wauya kuzongoona zvakamira sei, watoya kusvondo. Watoya kuzonamata Mwari. Saka chitoziva kuti watopo. Wawewe bonai. Jehovha ndiye mufudzi wako. Amen. Muriko here naye vanhu vaMwari? Mumba Mwari munofarwa naye. Ndinokukwazisai muzita raJesu. Amen. Unewa ukagara naye kai. Unoziva kuti munhu wese ane kodzero yekudiwa naye. Iwe une kodzero yekudiwa kai. Unodiwa nemunhu asingakuzive. Saka kana uchida munhu unomuita sei? Unomukwazisa. Une munhu aunaye paseida. Mukwazise kamasikati unomudza kuti wakakodzera kudiwa. Uye shoko raMwari rinoti, if a man says he loves God and hates his brother, he is a liar. Saka ina I don't want to be a liar in the house of God. Ndinotokuda iwewe zvawakaita izvozvo nokuti Mwari vakakudawo. Handingabuda Mwari vandisingazive ndisati ndada iwe. Saka itoda ari panext door uchimumhoresa uchimukwazisa. Tinokugamuchira kuimba yaMwari. Hallelujah. Wakwaziswa here? Pana asina kwaziswa? Ndinoda kunzwa muchikwazisai tinzi. Nditomhoresa kubvunzei kuti makadii. Kukwazisa kunopera pamojesu. Tamakadii kwakadii kumba. Kana usina kupira mushe tomubatsira itomuencourage kuti Mwari vanogonewa taya pa the right place. Itotaura kuti kukurukura naye saka zita ndiani? Mabva kupi? Munoziva Jesu here? Mayozotendeuka here kana magara muchimuziva Jesu? Zvese zvichida kuzivikanwa newe. Go to your neighbor, love your neighbor as you love yourself. Hallelujah. Mwari vakanaka masikati ano. Amen. Tinokutendai nokuuya pano kwamaita. We don't take it for granted. Tinotenda kuti Mwari vakutenderai kuuya pano nechikonzero. Munhu wese ane purpose yaakasikirwa naMwari. And that purpose should be fulfilled by you. Mwari vainewe. Uri rooted mavari. Amen. Inini handida kutaura zvakawanda. Ndangomira panapa kuti vanhu tinoiti anxiety. Kana kuti tinoona kuti mana ari kupi vanhu vacho ava tatomira tatoonana naye. Saka zvino tada kuona Jesu. Tauda kuona Jesu wacho kuti Jesu muno toda kukuonai. Amen. Let that be your prayer. Amen. Let that be your prayer. Jesus, I want to see you. Toda kuona chiso chenyu. Not just your hand. Not just your hand. Toda kukuziva ini Mwari. Toda kukunamata ini Jesu nokukuziva inini Jesu wacho. I want you to be a reality muupenyu hwangu. Amen. Wasangozama Mwari neruoko chete zviri right but ndinozive iye nokuzara kwake kwose. Amen. Toda kutenda Mwari masikati ano. Tine vatukutawo masikati ano naye. Amen. Ndinoti mundibatsirawo kugamuchira boka riri kuuya pano kuti ringoti riministe kwatiri. Tinzwa kuti Mwari ari kuti kudiko kuburidza nezvavachatiitira pano. Chakumbira maungira auye pano. Maungira edenga. Maungira edenga. Kudenga kwatinoda kuenda uko. Hallelujah. Vakomana vepakwekwe, anababa vepakwekwe vanoda Mwari, vanomushumira nokumuimbira. Vakati baba namai zvamuri kutanga mwana wenyu ari kuzvarwa toda kuuya kuzopembera pamwe chete nemi. Saka vauya pano kuzoshumira kwatiri tose. Ngativagamuchirei Mwari vatiitire zvakanaka. Amen.
Haleluya. Mfalo wedu wao pano tichitsikirana na baba na amai nemhuri itsva tinonzi maungira edenga sezvataurwa namadha vedu kuti tauyawo kuzoungira. Tinotenda. Yes. 1 2 Yes. Tirwirei baba vengi wangu mwari wangu Tise bakakwirira kurende vanondivenga. Tirwirei baba itirire zvakaipa tiponiswe zvangu neropa. Tirwirei baba vengi vangu mwari wangu Tise bakakwirira kurende vanondivenga. Tirwirei baba itirire zvakaipa tiponiswe zvangu neropa. Tarirai vanodzova nemiromo yavo minondo iripo pamiromo yavo vanoti ndiani angazvinzwa asi Jehovha anovaseka. Tarirai vanodzova nemiromo yavo minondo iripo pamiromo yavo vanoti ndiani angazvinzwa asi Jehovha anovaseka. Vanomhanya ivo vachigadzirira ininiwo hangu handina kumbosambukaiwo. Tibatsire Mwari wehondo mushanyire vaedeni vose. Taiyaika vanomhanya ivo vachigadzirira inini hangu handina kumbosambukaiwo. Tibatsire Mwari wehondo mushanyire vaedeni vose. Saka ndiwireiwo pavavengi vangu mwari wangu Tise vakakwirira kurende vanondivenga. Tirwirei pavaitirire zvakaipa tiponiswe zvangu neropa. Uyo musha ndiri washe ndoda kura igwa nemiona kuchengeta shoko renyu ivono kuedza kuda kwe Mwari wangu kana manzira mbonise kuti ndisweba. Mwari wangu sarudzai zvamunoona asigara imangetoipa oyo musha ndiri washe ndoda kura igwa nekuchengeta shoko renyu ivono kuedza kuda kwe oyo musha ndiri washe ndoda kura
Ngativaomberere maoko naye vachigara pasi. Iye mungana Mwari maita mufaro naye. Mufaro usingaperi. Haleluya. Ngadzirire mumba maMwari hwamanda idzi naye. Hosho nembira. Inyika iyi. Kuchechi kunonakidza futi. Amen. Kana ukasa kumbopinda muchechi munonakidza futi. Munokomborera. Munokutsiura. Mune zvese. Munokubatsira kuti upenyu hwako hungoita hwakanaka. Munokubatsira kuti usafarise uzive pokufara uchiguma. Munokubatsira kuti ucheme asi ucheme une tariro. Amen. Kunyange chii chikauya muupenyu hwako unoziva kuti aiwe kuna Mwari kudenga. Kuna Mwari kudenga. Hatizi kushow. Be reminded that this is rooted in Christ ministry. Hallelujah. Asi pashoko pangoma ichita sezvayo ichirira naye. Toda kutenda maungira edenga. Imi Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vanongopa zvipo zvakasiyana siyana. Chako chitsvage chipo iwe. Unoti kuna mumba maMwari unoitei iwewe. Usangogara. Don't be a spectator. Kunyange zvauya pano, don't be a spectator. Don't be a tourist. Be involved. Nay. Be involved. Work out your own salvation with trembling and fear. Hallelujah. Singapedzi nguva zvekare. Andida kuti tidedze visionary wedu. Vauye vatitsanangurire kuti panapa tirikumbotsvagei. Vatipe overview yezvinhu zvavambopiwa iko naMwari kuti vauye pano vatibatsire. Vataure vanyatsotsanangura tinyatsonzwa. Zuva riri kupisa naye. Asi ignore. We are only here for a few minutes, few hours. After utongeta topedza, don't worry. Saka nguva patime bremesa kusatendere Satani kutora concentration uda kwezuva kana kufunga zvimwe zvinhu. Aiwa iva pano. Hallelujah. Ndakushedza Pastor Charamba, my husband. Kuti vauye pano vati address. Hallelujah. Hallelujah. Ndinofunga mai Charamba vachanyatsotikwazisa zvakazara. Asimuka kuti shoko rinotaura kudaro kuti vaviri havafambi munzira imwe chete vasina kutenderana. Amen. Saka ini ndasimuka sezvavataura kuti ndipe inonzi overview nayi. Asi ndichisaluta chiso chimwe nechimwe chiri pakati pedu. What a day. What a day. Hatimbomberera 4 November. What a day, what a day. Nokusalutai nokukuremekedzai mukuvepo kwenyu mose. We are overwhelmed. Tikakudomai namazita imwe nguva tinogona kutosvika na4. Amen. Asi matikoshera. Asi toda kupledge kuti tikukoshere iwo zvekare. Amen. Jesu ari anotikoshera overall. Amen. Asi waregai ndipe kugamuchira kwakasarudzika Gogo Charamba vari pakati pedu in this moment. Kumbowasimudza naye. Kumbowasimudza. Gogo Charamba vari panapa. Vari panapa Gogo Charamba. Praise the Lord. Mwari vachitiitira zvakanaka. I salute my fellow musicians. Department randoziva richiignoreka zvakanyanya kazhinji. Redu vaimbi. Amen.
nevakwenyi nevaridzi. Toda kutenda kuti chechi inoi inofanira kupagadzirisa ipapo. Amen. Nokuti ava vafundisi. Kumagitare uku kune chifundisi. They may not be called pastors, but kune ministry. I want to salute you. Hama dzangu kuno. Hama dzangu dzirimo muma musicians. Varedzi, vashanyi. Amen, amen. Handisi kushumira ndichatenderwa mukana wokuzoshumira muchinhambo chinotevera. Regai woti taure tichiti takaungana pano paZimbabwe College of Music on the 4th of November 2018 as a gathering inonzi Rooted in Christ Ministries. Rooted in Christ Ministries haisi church urukunzwa zvandokureva church itsva chaizvo, nokuti chinonzi church chinhu chakatangwa naJesu chikatorwa navaapostoli. Amen. Chikazvifambira kusvika pano. Saka ichurch but haisiriyo yega church kana manizwisisa, uye kuti haisiri church maziva zvose, asi ichurch yaJesu founded in Zimbabwe, haisi yekunze kwenyika. It's part of the body of Christ, mothered by the Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. So no yatinosaluta neyatinoremekedza zvakazara kunova iko kwatakarerwa tikadzidziswa. And we are taking that institution, that organization as a university from which we graduate into a ministry. Hallelujah. Ino ichawa sondo ino build up a foundation kwete itsva, but foundation woko dzakarovererwa nana Paul, foundation dzakarovererwa nana Peter. Amen. Foundation dzakarorerwa nana Philip, the first evangelist in the Bible. Pana akandibvunza kuti tanzwa rimwe zita rinenge riri kuAmerica. Aiwa, vano vachingori vemuZimbabwe muno kwazvino havasi kusponswa kana kubatsirwa and havasi a branch kana kuti a subsidiary of any other religious organization. Amen. Ngatiomberere Jesu. Zvakanaka, saka ichechi yangu newe ichange iri church isingavhari madhoo. Hallelujah. Regai tiende pazvishomanini zvatingataura pano, zvatingati tinobetserana kupanana zivo pane kuti inotenda chii. Chiso chako ngachisununguke masikati ano. Hallelujah. Isvondo ichinotenda kuna Mwari vatatu mumwe, kuti kuna Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene, vane ma different offices asi vari Mwari mumwe chete. Hallelujah. Chimwe chezvainotenda ndechekuti chivi chiripo, uye kuti chivi chakaitika, uye kuti chivi chakauraya munhu. Amen. Saka munhu aurayiwa nechivi anoitwa regenerated, kana kuti zviya zvatinoita munhu afenda kuti unonomufemera naye otanga kuwana upenyu patsva, anowaniswa upenyu nokugamuchira Jesu. Hallelujah. Svondo inotenda kuti vakafira muna Kristu vanomuka, kana kuti vachamuka vachizosangana naJesu. Saka inotenda kuti kune denga, asi inoziva zvekare, inofanira kubvuma kuti, asi kwete kutendera, asi inofanira kubvuma kuti kune Gehena. Kana ichitenda kuti kune denga, inofanira kuziva kuti
kune gehena rinova iro nzvimbo inoenda mweya yevasina kuziva Kristu. Isvondo inotenda mukubhabhatidzwa mumvura nokubhabhatidzwa nomweya mutsvene kuti ndozviratidzo zvokuzvarwa patsva. Mukudzoka kwaJesu svondo ino ichatenda uye inotenda kuti kuchaita kubvutwa kwevatsvene kunonzi rapture, kozouya kudzoka kwaJesu achitsika pano achitanga kutonga samambo. Tiri kuita zvishomanini zvatati tingotaura. Saka zvekare inotenda kuti simba kana mvura yekuti uhina mairi kana kuti mari yokutengesa muchiKristu yekutenga nayo inonzi faith. Ichechi inotenda kune chipo chomweya kana the fruit of the spirit inonzi faith. Haisi yechivindi, ndeyerutendo. Haingori yecourage, ndeyerutendo. Saka zvinogona kuwedzerwa kubva ipapa, asi regai ndichiende. Uye zvekare inotenda kuti vasanangurwa vaKristu vanoungana, sekutaura kwaPauro kuti musafanana nevamwe venyu vasingadi kuungana nevamwe. Saka inotenda kuti vana vaMwari vanoungana vachinamata Mwari pamwe chete. And rooted in Christ, sezvandambotaura, shall not preach a new Jesus. Haisi kuzoparidza Jesu akasiyana naJesu ari mumagwaro, naJesu akambovapo akaenda kuna Baba paya pedyo negomo remuOrivhi. Amen. Ari kurudyi rwaBaba, ari kutireverera. Saka iyeye Jesu iyeye ndiye musimboti mukuru wesvondo ino. Svondo ino iyi inonzi rooted in Christ haizi branch re any other social organization or political organization. Rooted in Christ harisi bato rezvematongerwo enyika, haisi church inomhura kana kutamba nezvinhu zvematongerwo enyika. Ichechi iripo pakusimudzira mweya wemunhu zviri pamutemo wenyika, mutemo mukuru unonzi constitution. Hallelujah. Hallelujah. Saka rooted in Christ iri apolitical, haisarure kuti ava vanogara kupi, vanoita nezvei. Ichaona the three components dzinoti the flesh, the soul and the spirit, which make up a human being. Saka ichocho chinhu chinonzi human being ndo chinhu chaichaita cater for regardless of social standing, zvisinei nekunobviwa, zvisinei neupenyu hwakamboraramiwa nemunhu iyeye. Asi inotenda kuva Roma chapter 13 ichitsaukanisa mapato ezvematongerwo enyika. Haina chekuita nawo, ine chekuita neinonzi hurumende. Rooted in Christ ichava pasi pehurumende. It's not owned by government but iri munyika inotongwa nehurumende. Saka icharemekedza hurumende ipi neipi inenge ichitonga. Hallelujah. Ichinyanya kusimbisa kurugare kana kuti peace, harmony. Amen. Amen. Nokubatanidza vanhu kuti vange vachinzwanana. Rooted in Christ ministries, maringe neshoko raMwari, iri inspired namapisarema chapter 1 verse 1 to 3.
inotaura iyo ichiti akaropafadzwa munhu asingafambi panzira dzinofamba wakaipa, asingamire panzira dzavatadzi, asingagari panogara vadada. Zvikanzi munhu iyeyu uchafananidzwa nomuti. Imbondisekerera. Haleluya. Zvikanzi munhu iyeyu uchafananidzwa nomuti wakasimwa pahova dzemvura, kwete pakarwizi, pahova dzemvura. Hallelujah. Amen. Rooted in Christ is inspired by that scripture. Zvichibva zvabatana na Johani chapter 15. Jesu achiti baba wangu ndiwo murimi, inini ndini muzambiringa, imimi muri matavi. Rooted in Christ kana ichisanangurwa, ichibatsirwa nechinhu chamuri kuona pano, ndinofunga kuti tese tiri kukwanisa kuona. Inoti muchinjikwa waJesu Kristu ndio wakakinura zvese, saka ndio wakasimuka kudarika zvese. Amen. Asi munoona kuti ine chivako chinova a physical building, the house of God, which shall be called the house of prayer. Amen. Imba ya Mwari yakaroverwa vamwe vanhu naJesu vari money changers. Iyo iyi matinovimba kuti isusu we are not going to be doing money changing business. Imba ya Mwari ine chivako, asi muri kuona kuti ine divi rimwe chete, pabva paita muti, nokuti chivako icho chichi hachizi chinhu kana chisiri inini newe. Muti watataura nezvavo, asi muti uyu une michero iripo inokwana kuita mipfumbamwe kana kuti 9. Bhaibheri hari taure pamichero pane izvi kuti michero, inoti muchero, inoti is the fruit. Kunyange zviri 9 inozvitaura kuti is the fruit, not fruits. Hallelujah. Zvichireva kuti kudii? Zvichireva zvipo, mabhatiri akakandwa naJehovha pauri neni kuti tigoputisa nyika, kuti tigova self sufficient, kuti tigorega kuenda kun'anga, asi kuti zvese tigozvipedza tiri toga naJesu wedu. Saka akatikandira rechargeable batteries anova zvipo zvomweya zvatinoziva zviya, anonzi magifts of the Holy Spirit, but magifts acho iwayo anofanira kuva nefruit. Hallelujah. Saka kuno hausi kuzonamata pasina chinobuda. Izvozvo zvatsidzwa nokuti panotori nechiri pano. Kana uri kunamata pasina chinobuda, uyatitaure tidzime chinhu ichi. Ukava member yechechi ino, uchinamata uchirevesa usina chinobuda, uyatitore chinhu ichi tigochipeta togopisa. You must have some fruit. Saka mafruits ari pano ndo amunonzwa achitaurwa kuvaGalatia chapter 5 verse ya 22. Ana rudo, ana moyo murefu, haleluya. Saka ndichada kunyanya kufamba nazo. Saka takubva tangopedzesa kuda kuti tibva tango. Saka muti watiri kuona, watiri kuti rooted in Christ, ndizvoka? Wakasimwa muna Kristu, une midzi inopinda muna Kristu, kana kuti yakasimbiswa na Kristu. Uye pakasi apo pane kachinyorwa karipo, hatina mati chinhu ichi chinongoti yeuchidza kuti kana tachiona toziva kuti timbori vanani. Everybody say, I am rooted in Christ. I know you may be a visitor, but for now declare, I am rooted in Christ. But inine wetiri kuzopfurira pamberi tichiti we are the evidence of God's witness, God's goodness.
We are the evidence of God's goodness. Kunaka kwa Mwari hakusi kufanira kuonekwa pa next door penyu. Kunaka kwa Mwari iwewe uri kufanira kuva umbowo hwekunaka kwa Mwari. Tichakupaka nguva kuti unetsane newe kwete nevamwe vanhu. Unetsane newe tichakupaka time. But result ichavepo ndeyokuti you are going to be the evidence, not through what you say, not through what you write, no, but through what people shall be saying about you, through what people shall be seeing on you. So, Rooted in Christ Ministries. Thank you for now. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vanenge vanyararisa vanhu ava. Hallelujah! Hallelujah! Tiombere maoko zvekare tichitenda visionary wedu. Amen. Hallelujah! Rega ndirambe ndichidzokorora kuti zuva ngarege kuti sei? Riri kupisa ngati ngaredze toda concentration yedu naye. Amen. Toda kutenda Mwari. Ndokuti munhu wese azvinzwira naye. Hakuna kuti ndakanza ranzi cheche chinoita zvakati vanodai ayo. Wazvinzwirwa wega iwewe kuti kuno kudzika midzi. Kungobata kuti kudzika midzi wozombonotarisa zvipapa. Woverenga mascripture ataura but vacharamba as we go on vacharamba vachitaurira vachixtend more on this Rooted in Christ Ministries. Amen. Cinema few housekeeping issues. Kana mchida kushandisa imba huru maasha aripo vanokuratidzai kwadziri naye. Isusu tiri pano nekuda panzvimbo ino takapa announcement kana makaona maflyers muchinzwa kuti baba namai charamba vakutanga ministry. Zvino pakupa that announcement hatina kuziva kuti Mwari vakatirongerei. We were supposed to be in a lecture room mukatarisa kumashure uko. Zvino neresponse yamanga muchitipa pamafoni paFacebook nepakasiyana siyana takaona kuti takada kuti tipindewo maipinda vanhu hafu. Sezvo iri ministry yanga iri kutanga pasina pamwe patabva nevamwe vanhu kana kuti tazotora vanhu pakati aiwa takangoti tirongodeedzera anenge anzwa tada kuenda kuchechi kana ainzwa kuda mbosvinirwa nababa namai charamba auye. Saka zvino imini muri vanyowani mese vanhu vandangokoka vashomanini vanonzi varedzi. Vanhu ava vane chekuita neinonzi Fishers of Men vanoteera baba namai charamba pavanoimba kumashow. Ndo vandangodheera ndikati uye mutibatsirawo neasharini nai. Asi itozivai kuti kana watoya pano kana uchiziva kuti unoda kuuya kuzonamata nesu pano tsvaga chaungaite mumba maMwari. Handiti tsvaga pako paunoti apa ndikuda kumira ndichishumira Mwari ndakadai nemutoo wakadai. Tine mabhuku ari kufamba ari kungoregister whether you're a visitor or you are going to be with us. Tungoziva you indicate and your phone number, just your phone number and your name and indication ekuti inini ndangoyazo visitor. I was there when they launched their, it's not a launch as such. Kungoti mazoiti launch but it's not a launch. Tichazo launcha pamberi apo. But panapa tangoti this is our first Sunday to be here, so it needed an announcement kuti muuye tingetini nini. Saka pane mabhuku aripo muchanera mazita yenyu nephone number mungotiwo ndini ndakashanya ndinonzi Zinyingi phone number yangu iyi inini chazoita member inini ndoda kutendeuka bawataura ndoda kutendeuka vari kutendeuka chabatsirana mukufamba kwenguva naye tinoziva kuti varipo. Haleluya. Nenguva inoka tanga tine umwe ushumiri ava vanhu ndakutora manikidza kuya munoziva mumba medhecharambazi yakakura mune vaimbi hobho nevana muchavanzwa vanhu vachina mukanzwa mukatoti ya. Saka nguva ineika ndichadedza tete munyaradzi charamba nyakudya MCN nai ndagona kutaura
varikuya rumwe pakakanzwisa ndopungwa chamwe pao tinodairana tese tichiita sei tichishumira Mwari havasimba varege tivati nemiwo muite sei vanoimba zva ikako 1 ikako parukwanisa kana vakakwanisa 2 hazvina kuipa but 1 baba Zakaria vabatsirei nezvinoridzwa zvimwe zvacho izvinai tichivadedza uyai Tony nini kangu ndikadaenda taura kangu but nhasi hazvisvika kuti nditaure kangu kandinokuparira but ndoparira dzese but pane inozonditutuko pamoyo nai mweya mutsvene ndibatsirei takavamirira kunamata ndekandiboni uyai mushumire tinoda kutenda mazvita enyu mama vedu mamufundisi Charamba toda kutenda ine mukana wamatipa wakadai makorokoto neministry yakadai yatanga zvine power kudai tiri kufara tichitenda Mwari handitika zvakanaka kushandira Mwari ndakamboimbawo mukutanga mangu imomo ndinekambokamuka ndakati ngatirege kuneta kuita zvakanaka nguva inouya isu tichako tirege kuneta kuita zvakanaka nguva inouya isu tichako ngatirege kuneta kuita zvakanaka nguva inouya isu tichako ndacheuka ndakushaya kuripisa Mwari uripiko naisa ndakaenda kusona ndikakushaya Mwari uripiko wakadona neiko waimukira Mwari uchindiparidzira wani naisa Mwari wakaneta neiko waimukira Mwari uchindiparidzira shoko naisa Mwari wakaneta neiko tisanete kushandira Mwari toda kuimba kuti pano patauya parooted in Christ pana Mwari. Pane vachiri kufara here? Ndiri kufara because hakuna chinonakidza kupfuura kusevha Mwari, kushandira Mwari. Amen. It's
Okay. Tinosiwanyatsotokwana takachingokadhiroka takabva uya manje handitika toda kutenda Mwari asi zvanga zvichiita handitika maita basa panzvimbo inopana Mwari wemashuwa-shuwa, Mwari watinoziva achiita minana handitika toimba kudai takazviona achiita minana. Saka newe anofanira kukuitira munana. Muchindiona kudai ndanga ndisina kudai, Mwari akanditira nyasha. Dai ndanga ndisina kutorwa kubva kumusha nababa namai Charamba, dai ndisipo pano. Saka kana zvangu zvakaita, zvako zvinofana kudii zvakaita, ndakabva nemumaoko ava handitika tinotenda Mwari. Haleluya. Toda kuti hatimusiye Jesu. Kana tatopinda muministry muno, Mwari anofanira kutiitira zvakanaka. Hatitombomusiye nokuti akatibata neruoko rune simba. Inini ndakuudzai kuti akandibata neruoko rune simba. Chitoko chinobuda mumuromo mangu umu. Asi nyasha dzakandiwana kubudikidza